baba kulanda ndakanetsa kete ndara Tora ikanyenyo. Uri kuona nini? Ndiri mukeda baba. Ndiri Sekuti mashizi ka aitoti rauya yellow boni. Ndakapfeka baba. Timu rangu kana zvakadaro ndakubaya padeni. Nyaya matanga irasaka. Ndakuenda kumba zikulandani. Aiwe mira iwe ndinonyaya newe bana kwakuenda iwe. Mira. Iwe rasa. Rondiswe ndichuzwa nyaya dzekulandani dzatanga panapa. Adi kudzwa nyaya dzechokwadi gara pasi. But why? But Germany mimi idemoni. Iwe ga nyaya kwebvapera onzwa kwetonotaura nyaya dzenhandu panapa onzwa unongodyiwa mari uchisiya mukadzi wako akanaka padeni. Iwewe iwe dzabhadharwa idzi iwe dzatengwa idzi ndikutongokutuna tana nadzo dzatengwa idzi unoifira kutuna ifera maikudzwa anondamba kudzwa fireman techikuketa ika techingonyara linda idhidhi asi woda kubvunza bvunza itinzi nayo kumba kwenyu hamurime mapotatoes? Torima. Hamuchengete huku? Tochengeta. Right. Pahuku wani wangu panobuda machikeni nini mangani? Panobuda hobo. Saka sei iwe uchisiya huku kumba kwenyu chinotenga chikeni.